Mabuja madoka chere tadoka isu tabenuka Nhau dzanyasi zuwa rechitatu mwedzi uno waGunyana. Tiri kunyepai kuti Peter Ndlovu mwedzi uno pawakatanda mugore 1992 ndipo agotanda kuita munhu wechitema wokuAfrica wokutanda kutambira muzvikwata zvoEPL. Aiwa igwicho redu rakaita zvinhu pamberi nazvo. Nhau dzanyasi Sarudzo dzokuBulilima dzapera kureketa kuno. Tanyepiwa zvizhinji no side Zimbabwe wanga wari kumema nokuringa zviri kuitika ikweyo. Tiri kufara kunyepai kuti sarudzo dzapera, asi vanhu vazhinji wanga wari kuuya vachiti wada kubatsirwa kuvhota zvokutoti vanhu watopfuura 60 chaiwo. Idi pakaita kunyangariwa heno kuti zvinenge zvimboita sei ticharamba tichiona. Pokare wagoringa wakaona kuti vanhu vazhinji wariwo chidiki waribe kuenda kovhota. Zuwa rochitanhatu mwedzi uno kwairigoite zuwa rinoita vanhu vanoenda koratidzira pabodzi pano kuita kuti nyika ireke kudipfama zvinhu izvezvi nonyaya yekusungiwa kwaJobhosikara nevamwe 15 wokunyatsime. Ipapa paribe agoziva kuti zvichagotekaira sei. Ticharamba takaringa tichigokunyepai zvinenge zviri kuitika zvopa zvinenge zviri kuitika. Kurukotaro zvokutongewa kwamatunhu Jurai moyo ragoreketa iro kuti kwai kuchiribe masangano akazvimira egani ma-NGO anobvumiwa kuti aende kopa vanhu zvokudya kana kudini mamana kumamisha aribe kubvumirana nana mambo. Kwai ana mambo vanofanira kutoti watotsitse zvinhu zvinenge zvichiitiwa zvese kuti zvakanaka. Tiri kuzviona kuti sarudzo dzabenuka dzapinda dzamunhumera chaimo nokuitako. Izvozvi vanenge vachiziva kuti zvese zvavanenge vachiita vana mambo vanondonyepiwa kuti muri vana mambo waZANU-PF woita zvinhu zvinoita kuti ZANU-PF diegwende pamusoro. Kwai mudare weparamende mutungamiri wedare iri Jacob Mudenda aribe kureketa kana zvinhu maererano nozvezvori zviri kureketiwa kuti Justice Meya waJajena akagoita. Ipapa tichagoringa kuti zvinenge zvichidini nokutoti agoti ada kutoenda kuZimbabwe Anti-Corruption Commission kuti abvunze kuti ichokwadi chere kana kuti manyepo. Tiri mudare weparamendemo wana mumiriri wemudare weparamende wagobatiridzana kuita chihwirangwe chaicho kuti Wamutuli wareke zvekuita kuisa vanhu mujere vanenge waribe kubhadhara mari dzomutero nonyaya yeurombo. Kureketa kuno mhuri zhinji nevanhu vazhinji vari kusenza mabasa aribe basaya aribe mari waribe kubhadhara mari dzomutero dzinofanira dzibhadharwa. Wamutuli wanga wada kuti vanhu wese wagoisiwe mujere kwemakore 2 chaiwo. Pakaita kunyangariwa rekai tigoona kuti zvinenge zvipera sei. Munyaya dzemajeridzi woMutwakazi Republic Party wagonyora tsamba kuna Mnangagwa nowakuru wemajerewo wachita uri kuvapa mazuva 4 okuti wabenhutse wabiyawo wakasungiwa asi wakachinjiwa kubisiwa kubva kumajere okugwanda pabodzi pano kuKami wachiisiwa kuchikurubhi. Pakaita kunyangariwa paribe zvikonzero zvakagopuwa kuti sei zvaitika izvozvo. Iyo hurumende yenyasi yagoburitsa masoko okuti irida kuisa zvikoro zvofundo yepamusoro zvinoringana zvemabasa omanja akaita sokunhadzira mapombi pabodzi pano magetsi pabodzi pano kuruka mapurasitiki kunzvimbo dzobhinga noPlumtree. Rekai tigoringe kuona kuti zvinoita sei. Gurukota Amon Murwira ndizvo agoreketa izvi, asi tiri kuziva kuti wari kuzvireketa nonyaya yesarudzo dzakaringana nesu gore riri kuuya. Idi wabi yedu wanondogara wakaita kufunga zvosarudzo pese pese. Mumwe anotungamira bazi rozvofundo yewapwere nyasi agoreketa iye kuti kwai izvezvi zvikoro zvinofanira kuti zvibvume mari dzese dzinenge dzichida kubhadharwa nevabereki.
unotosaya kuti zvinenge zvimbotekaira sei. Vari kuzviziva bachere kuti mari yavo iyi ichiribe chairi kutenga. Pabodzi pauno kutoti ikange yatenga nyasi mangwana inenge yakuda kutoingidziwa imwe. Idi zvakaita kuoma. Zvikoro zvanga zviri kuramba zvindoti zviri kuda mari yokunze kunyika basi, asi izvezvi heno kuti zvichambotekaira sei. Tiri kutoziva toti kuno vamwe vabereki vanenge vari ana chandagwinyira, vanoziva kuti zvinhu zvinoda kuita sei kuti zvinhu zvese zviitekaire zvakanaka, vanenge vakuda kubhadhara iyo mari yavari kurambawo kumabasa kwavo. Idi pakaita kunyangariwa chaipo. Ngatiringe hedu dzomitambo. Nyasi chikwata choCranbourne chakwapura mambama chayo magwati matatu kuchibodzi kuHwaHwa. Chicken yenge iri kukubiwa nongezi platinum tuiri kukabodzi. Makepekepe yatadza kujawo Highlanders zvikandoita kabodzi. FC Platinum yaita tuiri, Manika Diamonds ikaita 0. Zuva ramangwana kuchatamba Tenax no ZPC Kariba kuvhengere. Bulawayo Chiefs no Black Rhinos vanenge vari mugomba kuNational Sports. Triangle no Bulawayo City vanenge varipo paGibbo. Dimbare Dynamos inenge iri kuvhiringana no Harare City imo mugomba muNational Sports. Rekaiti goringe kuti vanenge vachiitana sei. Munyaya yafadza vazhinji, chikwata chedu chokiriketi chaja chikwata cheAustralia kokutanda kubvira wakatanda kutamba kutanda chaiko kuwaJanyasi wachiwajira munyika maomo muAustralia. Tiri kufara nokuti nyasi aiwa tinogona kupururudza. Aiwa mazvita wakomana mazvita. Tiringe hedu zopasirese. South Africa yagoreketayo kuti ida kuingisa rimwe rezinesi itsva rakanaka rinopindirana zviri kuitika pasi rese. Rekai tigoramba takaringa kuti rinenge chiisiwa rakaita sei, tinenge tichizokunyepai. Idi zvakaita kunyangariwa kureketa kuno kuKenya zviri kuburika mudare guru romunyika ikweyo. Muri kuratidza kuti pane tusvinu twakaitika pasarudzo. Kureketa kuno kwai kuno mapepa anosvika zviuru 10 akaisiwa ari panzvimbo ibodzi, asi iwo anofanira kuisiwa panzvimbo dzinovhoterwa mapolling station aye kuitira kuti zviratidze kuti iri ndoripi. Idi pakaita kunyangariwa. Kana chiri chokwadi ichi hokoyo nonhamo chaiyo. Tiri kuona sarudzo dzichitangidziwa pokare. Rekai tirambe takaringa. KuSomalia kureketa kuno kwaita vanhu vazhinji waringana nonzara usu nousu zvokutoti itori njodo chaiyo. Kutobura manyerere nomuromo kwavo kuramba kuchindoenderera mberi. Takakundokura zviriko nanyasi zviriko, heno kuti sei zvisi kupera. Idi pakaita kunyangariwa. Dai yawe agovainunurawo zviite zviri nani. Turkey no Greece dzakuita pokare zvokuda kunyirana. Rekai tigoona kuti zvinenge zvichimbopera sei ipapa, asi zvikaramba zvichiita zvazviri kuita panokona kuita tusvinuba vanhu vakanyirana vakakuwadzana. Tinoramba takaringa kuti zvinenge zvichipera sei tichigokunyepai. Britain mari yavo iri kuita kugwa nomanhede chaiwo. Izvezvizvi yakutomisidzana nomari yokuAmerica kuita dhora ribodzi pondo ibodzi yavo ichienzana nodhora ribodzi nomasendi 15 chaiwo kuAmerica. Yakatanda iri kudhora ribodzi nomasendi 30 chaiwo. Pakaita kunyangariwa. Rekai tione kuti zvinenge zvichipera sei izvozvi. Munyaya iri kuita kunyadzisa nokuhwadza pokare, idi vanhu vanoita kusaya chimiro. Samuel Eto'o kureketa kuno kwai atochinja bumbiro romutemo wozifa ikweyo kuCameroon kwacheko kwaari kutungamira kuti kwai agokone kupinda musarudzo kwemakore anopinda 20 chairo. Ukaona zvadari otoziva kuti kana Paul Biya chaiye ari kuita kufara kuti mufana akagona kufundira zvandakaita inini chaizvo. Idi zvakaita kunyangariwa. Dai wakamubisa panoitiwa sarudzo dziri kuteera. Munyaya yegumisira yanyasi mangwana tinenge takati kubvura dziso pari kutamba Manchester United yedu pabodzi pono Arsenal. Munondoziva kuti tinowanzozora bhata ipo paArsenal pa. Rekai tigoringe zvamangwana kuti zvinenge zvakamira sei.
tiri ipapo mabuja kosondo lino taperera pano. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.